Right. Tokuchungamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Tiri pano paLanyula Cultural Village kumaruva ari kuHwange Rural District. Tiri kumaruva kumadokero kwenyika yeZimbabwe. Right. Pano paLanyula Cultural Village musha watakavakira hausi wemusha wedu, musha wevana veZimbabwe. Aiwa shanyai muchiona chinyakare chedu. Tiri kudzosa chinyakare pano. Right. Vasikuru vatovera mukaona zviri kumashure kwangu ndiyo vanoti Great Zimbabwe. Right. Masvingo akavakwa. Right. Nevene vemuno. Right. Akavakwa nevene vemuno. Saka isu takaona zvakakodzera kuti tiite mudhuri unofananidza masvingo iyayo pano kuti tiyeuchidze vana veZimbabwe kuti aiwa takazvivaka zvakavakwa nevene vemuno. Vanoziva kunzvimbo inei tine vagari veManambeni. Right. Manambeni ndovagere munharaunda yatiri mambo wedu ndiMunambeni, kuvagere manaibha edu Manambeni neMatonga vakavazere kuno. Vakabva muhistory yavo nhorondoro yavo vakafamba vachibva kumasvingo kuGreat Zimbabwe. Saka takavaka izvi tichivayeuchidza zvakare history yavo nekuyeuchidza zvimwe zvizvarwa zveZimbabwe nezvenhoroondo yeGreat Zimbabwe kuti aiwa madzimambo edu vana Mutota vanani vakatungamira vana Tovera vakange vachitivakira izvi zvatava kuti vana vedu vatiri kuzvara zvino vaone nhaka yakasiyiwa nevakaenda mberi madzitateguru edu. Asi zvakanaka kuti pamunenge muchishanya kunana Victoria Falls kuya munobva matora nguva yekuti muchifamba nevana muchifenda nemhuri dzenyu kuti aiwa ine timbonoonawo tionewo zvirikuitwa nevene vemunzvimbo kuti tombogara tichiona kana culture. Mukasada kugara yedu panyapa asi uyai mushanye muchimboonawo culture yedu yemuZimbabwe. Zvinenge zvakanaka kuti vana vedu vazoramba vachiyemura nekufarira Zimbabwe yacho, nekuti kana tisina midzi yavanoti maroots muti haukure. Zvino vana vedu vari kukura vachinyomba nyika. Right. Isusu tiri kuti aiwa nyika yeZimbabwe yakaita seinoyera. Vana vanotanga nekuyemura nyika nekuona history yakanaka. Right. Saka zvinotanga neveisu vanhu vakuru tichifamba nevana vedu tichivadzidzisa kuti uyai muone Great Zimbabwe chakati Zimbabwe bird inomirira zvakati yakazongofamba zvakaita sei nhorondoro yacho yese munoiwana pano. Imi mobva mati aiwa ndikuenda kuVictoria Falls, ndiri kushanya kumapopoma aMusiyatunya, ndiri kushanya kuDevil's kuZambia, ndiri kuenda kuChobe National Park nemhuri yangu, ndiri kuenda kuHwange National Park nemhuri yangu. Aiwa chibva mazanganisawo chivanhu chichisanganisa iwo history pamuri kufamba kuti aiwa vana vangu chibva ngatisangoona izvo zvichiti ngatimbonoonawo nhoroondo yenyika yeZimbabwe. Right. Kubva kumhondoro dzenyika dzana Chaminyuka munozvinzwa pano mbira dzinotsva panapa. Right. Mabira anotsva pano. Right. Kumusha mhondoro. Right. Saka isusu tiri kuti sevana veZimbabwe muri kuti aiwa chisapota izvi zvevene zvevana vemuZimbabwe kuti aiwa mune pekugara paripo, mune zvetsika dziripo. Tinoda kuita tine vana 10-15 tinazvo tokuchengetai makadaro makawanda kudaro. Saka zvese zviripo tokukokai kuti mushande wenyu hausi wedu iwenyu. Uyai muone zviri kuno muronge zvamunoda muite zvamunoda nemusha wenyu, mushande wenyu. Right.
tinokutendai nerutsigiro rwamunoita. Zita rangu ndonzi Taku Amutepfa. Toona mauya